Zine chinhu chimwe chete chandoda kudzidzisa vanhu cherere sai. Muri kuona chinamato chese chatiri kunamata chi. Chamwari baba. Chese vanhu hapana kana munhu ari kumbovenga munhu apa. Asi Satani akapinda matiri ndianoita kuti tivengane. Nenyaya yekuti anoziva kuti tikawirirana tikabatana taane rudo taana Gabriel mambo takuita chinhu chimwe chete tinopiwa simba rokumukunda. Saka Satani ndianotipeka otanga kutirwisanisa. Iri basa rokuura Jesu iri rakabvira mhiri yegungwa. Iye Jesu pachezvake zvake mbune akaedzwa. Nanyaya yekuti Jesu akaberekwa mutsananguro mhiri yegungwa kusechipikirwa. Akatadza kukundikwa naSatani. Asi Satani akapfeka vese vaive naJesu. Vese vaiporeswa naJesu ndo vakazomubaya pekupedzisira. Vakanga vakutiwi ndiye Jesu nokuti vanga vaporeswa maziso ave naJesu. Vose Judas Iskarioti akanamata minamato yekuti hakuna atainamata. Aive pedyo pedyo naJesu ndiye akashandiswa naSatani. Kusvikira vatengesa Jesu akazozvisungirira. Saka hondi yaSatani ndeyekuti Jesu asaberwe kuvatema. Saka munhu wose anomira nezita rokuti Jesu anorwiswa zvina masimba. Saka posi usati wataura Jesu uyu, tanga wapfekana naJesu. Usave mupfeki wenguo chena chete. Kana muendi wokumasuwe ungoti nokuti ndiri kunamata ndakapfeka nguo yesu. Pari kutodiwa simba remunamato rokuti iwe upfekane netsananguro mukuitira tsvimbo yaJudha iyi. Ndakati chinamato chine tsvimbo mbiri, pane tsvimbo yerushanga netsvimbo yaJudha. Tsvimbo yaJudha inorwisa nezita rokuti Jesu kuti tsvimbo yerushanga inyarare. Zvino tsvimbo yerushanga iyi ndo ine mitumbi mitatu. Mwari Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene wakatuma Baba Johani. Saka inhau yekuti Jesu aberekwe kana Jesu aberekwa azofa muchido chake Mwari Baba. Jesu achaberekwa muchido chake Mwari Baba, achafa muchido chake Mwari Baba. Zvino vose vatakure vaizwi vanomira vari pamberi peuso hwevanhu. Tsvimbo yerushanga inoziva kuti uyu ndiwo wamusoro wechitima. Kuti ndiburitse matroku ese munjanji dzatitangire kumusoro. Yoga kana ichida kuurayiwa mukairwa panumba ife. Inoda kurwa kumusoro ndokuti ife. Saka Satani ane uchenjeri hwokuti kana munhu ukaita zita rine mukurumbira mbiri anoziva kuti munhu achaita mafollowers akawanda kuti Jesu aberekwe. Saka anotanga kukanda zviwa kumutumbi iyoyo kana kupfeka iye wacho ari pamberi peuso hwenyu. Otanga kuita basa raSatani kuitira kuti imi nawe inyaya Jesu idzime. Ndo zvakaitwa matangwe mazariro pane vanja vaida kusimbiswa naManoija naMozisi. Ndo vaida kunziva miri rechinamato ichi. Tsvimbo iyeyo yakazviona kuti zvakabva Mweya Mutsvene kubva mhiri yegungwa uku wakauya from today Jesus Fero Sevenisha Bending Fero uchiuya naBaba Johani. Ndo Mweya Mutsvene mweya wakaipa iwoyo wakambotambudza mhiri yegungwa kuna Jesu wakakonza kuti vana vacheche vaurayiwe kuna Herodhi. NaHerodhi vakaurayiwa kuna Faro zvakare pakubarwa kwechipo chinonzi Jesu nechipo chinonzi Mozisi. Ndo Mweya Mutsvene pakauya izwi wakatevera futi wakandogara waziva kuti Baba Johani achauya ndopana wadzika pasi. Ndo Mweya wakaipa iwoyo unopfekedza vanhu nhumbi dzemachira machira kunamata makomo munzizi. Ngekuti Baba Johani pavakadzika wakaona mweya yese apo mweya pachangare. Baba Johani zvavakaa nejira jena risina zvimwe zvakawedzerwa wedzerwa kududza kuti mweya wakaipa uyu unoda kuwedzera wedzera pane zvakaya Baba Johani.
Saka zvose zvakaina baba Johani zvese. Unenge uchingorwisa chat. Saka kuona munhu anopfekwa nemweya wokurwa nezvakaona baba Johani iye ane mweya wasatani wakamborwisa Jesu mhiri yegungwa. Mweya iwoyo une nharo zvimwe zvisingaiti. Unomira kuti rwi ende mweya iwoyo unoda kuunganirwa nevanhu vakawanda. Vanhu vazhinji vane mudzimu nasatani. Saka mweya iwoyo unofarira mweya uyo wasatani iwoyo. Saka tiri kuti mukati mekurarama muchinamati. Uyu mweya wakaipa uyu warwisa basa pane vanji. Kumatunhu matatu wakapfeka vakuru vedu vakuru. Vakapandukirana kuti chimwe chete chisavepo wakapfeka ana Philip naJames pamusoro pegomo apo. Ukaisa zvinyadziso kuti basa ramwari rinyarare. Nanhasi ndomweya wakaipa zvakare iwoyo. Uri kupfeka vanhu mukati memasangano. Masangano achanamatika inhau yokuti Satani ari kuzviziva kuti Erija naMozisi vapedyo kuuya mugungwa. Saka vanoda kukuona nese musimbo pachimwe chete. Kuti masimba avachave nawo achatakudzwa. Kuti hwai iregedzwe kuberekwa panyika. Saka Satani is very clever. Anoshanda nemari. Satani anoshanda nezvigaro. Anoshanda nevakadzi. Saka ukatambira kuvakadzi uku uchaitiwa chombo chaSatani chokurwisa izvi. Ukatambira kumari. Mari mabhegi matemaya. Chave chombo chaSatani chokurwisa izvi. Ukatambira kumbiri nemazita makuru. Chave chombo chaSatani. Saka zvitatu izvi ndozvinoratidza kuuya kwaSatani muvatema kuti Satani akutonga. Satani haazouya ari munhu wamunoona nemaziso asi anouya sebasa. Basa racho ndoranda kutaura izvi. Wakaona munhu watora mari United uchida mari sei mukati mesangano iri waSatani waJudas Iskarioti akatengesa Jesu nokuda kwemari. Ndomweya waJudas iwe mese mukafa kudenga hamuende muchazvisungirira. Uri kuzviona here? Ukada vakadzi chete vakadzi vese vakatambira mukati mechinamatichi. Vanotanga kupomba pomba nevaprofiti nechii chii. Basa rese riti mhomomo pasi. Saka Satani anoshanda nevakadzi. Ndopai pamaratidzwa vakadzi vakapfeka tugogozhi pakumadokero. Sezve zvakambotaurwa kuma 20:08-09 zvaona kombi. Ine kombi yakazara vakadzi vane magogo chichichi. Azvoni. Mweya yenjuzu unoiratidzwa ari mukadzi ane besu. Mweya yokupomba munoiratidzwa dziri bhutsu dzechikadzi tugogo masangano. Zvombotaura chete kuti vakadzi vanoshandiswa nemadhimoni mazhinji kurwisa chinamato. Saka makaona zvichinzi mukadzi akaramba kunamata ibva wamusiya nokuti idunhu raSatani iroro. Saka tiri kukuchenjedzai tichikupai zivo nezano. Saka nhauru ndeyekuti nhau yaJesu iyi kana uchimira nayo tanga waziva kuti wane ibvi remunamato. Nokuti unopfugama pachipfuwa chaAbhurama kana kupfugama uri hoko yedombo ibvi rako rove remunamato kuti usazozunguswe. Nokuti kana usingazive munamato waAbhurama usina ibvi raMozisi ramaikoro panyika panapa. Mukuuya kwemhepo zhinji yaSatani munozunguzwa mese mukawira pasi. Saka tiri kuti nhau yaJesu inoda kuti mutange mapfekana nemunamato. Maombekwa muJorodhani reropa rehwai. Wozotaura iyi nhau iyi nokuti wose ukada kumiramira nenhau vakawanda vakanyaradzwa naSatani vaida kubudikira. Vakapombeswa pombeswa vamwe izvezvo vakuma ngundo vamwe vakurwara neAIDS. Basa rakanaka ranga rimavari rese vakuurayiwa manje. Basa raSatani nderekuti haagone kuuraya hwai inotaura mumunhu. Anourayisa mutumbi. Mutumbi ndoanopfekedza matambudziko kuti hwai inyarare kana kuti mutumbi ufe hwai inobva yanyarara. Saka mese munopera raSatani. Saka ndikuti chenjerai ana baba. Satani ari mumakati mamuri haasati ane zororo dzamara. Amen, amen chaiyo.
Roshidi am gufa muchikoro na sada. Saka dzidzai Satan. Vanotakura basa remudzimuni hazvaza makanzwa chizi. Musazvende kumberi mberi stereki. Kuita mukurumbira unenge wababa Jevhuruchi iwe usina masimbe edenga. Unomedzwa nepasi. Saka dzidzai Satan kuti mupase Jesu. Vazhinji vanotakura basa remudzimunera ukaunganirwa nevapostori. Ava musiri mavaunganidza. Izvopondai muchienda kumatunhu matatu murewa negomodombosa wako. Moenda pane gomapo mupiwa tsvimbo yerushanga. Iyi tsvimbo yerushanga ndiGabriel mambo. Ndiye atakure vanhu ava nokuti ndiye akavakokorodza. Imi mopegana netsvimbo yerushanga sezvaita ana Benjamin Marewa. Hamudyiwe nerima. Ana Benjamin Marewa havana kudyiwa nerima vai nokuti vaipfekana netsvimbo yerushanga. Zvino imimi mukaunganidza vanhu munoti dzevenyu hamuzoti vanhu vanhu vaMwari baba pane kuti muende pane gomapo mupfekane nemunamati waAbhurama mupfekane netsvimbo yerushanga handi imi hamuende papo munoti vanhu dzevenyu saka mukunge vakutungamira vanhu vaSatani anoziva kuti hauna chinhu hauna mupfumbamiri hauna mbiri yaAbhurama inotonga saka munomedzwa fasta fasta saka muchiona vanhu vese vaya vanowadzirwa nevanhu vanopedzisira mamedzwa sezvakaita vaya vakaenda kumangwijo nokumakuwerere vanhu vakanzi vanhu ava havasi venyu akavakokorodza ndivo Mwari baba ndiGabriel mambo saka kana vanhu vaungana izvoendai pane gomapo murewa negomodombosawa munopfekedzwa mupiwa tsvimbo yerushanga ndoyo inotungamirira vanhu kwete kuvatungamira murimi handizi vanhu ava ndive yerushanga vana verushanga saka munoenda navo kurushanga uku nemiwo kana monamata mokumbira tsvimbo yerushanga ndinotungamirira vanhu ingani makadzidza ipapo pananani Benjamin Marewa nevamwe vese vaitika navada kutakura basa remudzimu unera vanopinda murushanga vopiwa tsvimbo yerushanga handizi kuti pindai mugomo ndiri kutaura ibvi remunamato rokupfugama pachipuwa chaAbhurama mopiwa kupenya kwaGabriel mambo nyika iyi yoombegwa yopiwa mwenje mukafamba nevanhu ava murimi munomedzwa nerimi vanhu ava ndiva Mwari baba vanotoda Mwari baba avatungamirire saka munoenda navo uko kuti zviwa nematambudziko vamiririwe nehwai nokuti imi hamusi chiro kana musina hwai ndatende